Tinokudokesai mabuja tauya nonhau dzomanhoko dzozuva rochisere mwedzi uno waMbudzi. Toramba tichindorangaridzana kuti #makomande apo tinorangarira kusungiwa nokuisiwa mujere kutongiwa kwamakomborero harizvishe. Tinoramba tichinoemba kuti achabuditsiwa makunokuno yano. Zviri munhau dzanyasi, kambani yoDoves yabuditsa pachena kuti yagweita zvinhu zvisingaite apo yakagonyepera kuti yaika munhu anonzi Maxwell Chimwamurombe. Izvozvi zviri kutorwadza, asi tiri kuimba kuti mhuri yacho wachaita kuti kambani iyi igobhadhara zvakanaka uye zvakanyanya. Nyika yedu yeZimbabwe yaita kunyenyeredziwa kusiiwa yegani panyika zhinji dzayakatenderedza nayo dzakokiwa kumusangano nezvechikuita noutongi hwogutsaruzhinji uri kurongiwa noAmerica. Musangano uyu unenge uri kuitiwa padandemutande, asi iko kusatodanidziwako ndokunotorwadza. Zvava zvabudisa pachena kuti waMunangagwa wanenge waigoreketa mapwapwa apo wagoti kunyangwe naBiden wese wakaita kuwafarira ipo wagoenda kumusangano COP26. Wakagoreketai wachiti Biden akagodanidzira mumwe wache anosenza pasi pache akamuti atore zita raMunangagwa nokudini, asi ipapa zvakutobudika kuti anenge manyepo. Peno munhu uyu akataya kapepa kwaakanyorera zita raMunangagwako. Kwai hurumende iri kuruka mutemo ipapa wekuti masangano akazvimira egani agonzi arambidziwe kuita zvokumirira vanhu kana kureketa nevanhu kuti kodzero dzavo dzireke kugombonyikidziwa. Ipapa pakatoita kurwadza. Tichaona hedu kuti vanenge vachiita sei kana mutemo wacho waubudisa kuti wada kuita sei, nokuti kwai ipapa rese rinenge randonzi ichi ndechomatongerwo enyika vanenge vari kubvumiwa ba kuti wazviite zvakatonyangaritsa. Tima Mapurisa rabuditsiwa pachena nyasi apo zviri kutorwadza kuti kwai murume anonzi Darlington Manjokota anogona kundodimuhwa manja yache nokuda kwokurumiwa nombwa dzomapurisa. Akakaisiwa imbwa kuchivhu nomapurisa dzikabva dzamuruma zvakanyangaritsa, zvakatooma mabi angu, asi tiri kundoemba kuti wachagobhadhara zvezvinu mapurisawo. Tiri munyaya yemapurisa iyi, kwai kuGokomere kwasungiwa wapwere wanosvika 40 chaiwo nomapurisa. Kwai wagoita zvokuratidzira pachikoro pavopo wakagopwanya zvinhu zvakati wande, saka wakabva wasungiwa nemapurisa. Tamirira kuzomupa magweta anowira kodzero dzavanhu kuti vanenge vachiti wapwerewa waperera papi nonhau iyi. Tichada kugokunyepai ipo zvinenge zvaburikira, asi taona zviri zvezvinoba izvi zviri kuitika. Dare guru munyika ratifadza ragoreketa iro kuti wana bambo wanenge waita wapwere kuroorana vanokwanisa kubvumirwawo kuenda kotora mapepa okuzvahwawo wapwere wavo. Kwai kana izvi zvinondoitika kana wamaiwo wapwerewa watiza, tiri kufara nazvo, tiri kuti zvienderere mberi tichiimba kuti zvinoita kuti upenyu hwavamwe vanhu hureruke. Hurumende yagoti iyo yagopawo basa wayo bhonasi mwedzi uno. Izvi zvinotofadza kana zvikaitika, asi tiri kundoimba kuti inenge iri mari tsvinu idzo nzungu dzavari kugara vachindopuwa dzimwe. Wozera vanoringa zvinhu zvese zvinochokuita nomagetsi nopeturu nozvimwe, kwai wagoti iwo mutengo womweya wokubikisa LPG wakwira. Kwai mwedzi uno munhu wese ari kubhadhara madhora 2 okuAmerica nomasendi 5 pakirogiramu ribodzi, kana kuti madhora omunyika 202 anomasendi 40 izvi zvakwira kubva padhora ribodzi nomasendi 90 okuAmerica, kana kuti madhora omunyika 165 anomasendi 50 zvakatooma mabi angu, upenyu huri kuramba huchindooma. Ipapa mukagoringitsa wazhinji wedu tiribe magetsi kuZimbabwe kuno, kwai gwenya rokuhwange raita zvanetsa saka rabva radzima magetsi mazhinji. Pakatoita kunyangariwa chaiko, wazhinji vari kutochema nonhau iyi.
kwai mangwana zvichienda mberi munogona kundoona kuti kupisa kunenge kuri kuita kunyanya kuita unga hovhoni yavhurirwa. Idi zvakatooma kwedu noBuja kwai tinenge tiine kupisa kunosvika madhigirii anosvika 44 apawo kunana Harare kuchisvika 61, Bulawayo 40, Masvingo 42. Zvakatoita kunyangariwa chaiko, asi warugoringira kuti svondo rino aiwa peno mvura ichangonayawo kuti ribodzi. Heno tichagoringa kuti zvinenge zvichipera papi. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Kwai papa mabhizimusi wakazvimirira ega niwo watema wagokumbira kuti hurumende idzinge mukuru agere hunde yekambani yemagetsi yomuSouth Africa kuCEO anonzi Andre Dureta. Idi zvakatooma nokuti wahwadziwa nokuendesiwa kuri kuita magetsi DRC kwai yaita hondo iri kunetsa iri kutsviriridza yevanhu vari kuuya kumabuda zuva kwenyika iyi, zvokutoti wazhinji mumaruwamu watotizira kuenda kuUganda kopotera ikweyo. Idi zvakatonyangaritsa. Heno kuti zvichaperera papi izvozvi. Kuno vamwe vari kureketa makwai avo okuti kwai Ian Khama Seretse-Khama akanga ari mutungamiri weBotswana kwai atizira kuenda South Africa achienda kopotera ikweyo. Kwaiwo hurumende yache wagoti wada kumusunga nokuti kuno vanhu wavari kuti aigosenza nawo wabatira zvinhu zvakaita zvombo zvohondo chaizvo. Heno mabiya angu kuti chokwadi chere kana kuti ndo zviya zvagokonzeresa gukurahundi kuti iitikepo kare. KuEthiopia kwai hondo yatsviriridza zvokutoti United Nations Security Council yatomboreketa nozvo nyaya yekuEthiopia kuti vodini. Heno kuti kune chichaitika chere kana kuti kuribe, asi toringira kuti kunenge kuribe chiriko uku. UAE kwai yakuda kugoita kuti wese wanobika goridhe munyika mawomo wagoite zvekutanda watsvaka kuti kuri kubva goridhe kusvinu chere. Zvikadaro aiwa peno zvingaite zviri nani nokuti kwedu goridhe raibuda naHenry rieta riya renge ribe kana anozoboya kuti raenda nopapi kana kuti raita sei. Izvi zvinenge zvaakunakidza kana zvikadari tinondoimba kuti wachazviita idi. Pano marobhoti anozviitira ega nezvinhu zvokutoti kwai kudzura uhwa hunenge huri muzvirimwa zvinosvika 100 chaiwo paawa ribodzi. Zvikadabudirira zvakadarizvi aiwa vanhu vokundoramba takatogara hedu tiri pemabasa idi. Tanga tajaira mari chokamu zvinenge zvaakutoshupa ipapa. Tiringa hedu dzonhabvu kwai Chibuku Super Cup yasara nomutambo inosvika 3 kana 4 bedzi, asi ipapa Dynamos kwai ichagotamba neFC Platinum uko Cranbourne Bullets ichagotamba neNgezi Platinum. Ticharamba tichiringa kuti wachagoperera papi, asi takadaro zvedu togumira pano kwanyasi. Ndini wenyu MhaNduwe WeNhau.